Kweduno mabuja tauya anonhaudza nyasi zuva rochina mumwedzi uno waiye kakunguruma tikutandana wamunangarwa nyasi wangu ari kunzvimbo yokwamutare pachikoro chinofundisa varairidzi choMutare Teachers College. Ipapo wanga wari kureketa wari kuparura muchini kwai unobika dhiringi rinogadzirwa nemauyu. Mbana kuzviziva kuti mauyu edu yakutozoitisa vanhu mari hwendo huno. Regai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinopera sei. Wagoreketa iwo pokare kuti kwai muchini iri kuitirai aiwa ndo yakuda kutoti izare zvikoro zvese zvefundo yepamusoro kuti vanhu vakone kugoboya zvakawanda. Waari kufungidzira kuti makore mashoma anoteera zvinenge zvaita kuti nyika yedu ireke kugotenga zvimwe zvinhu kubva kunze kwenyika. Ipapa watosimbisa wamunangarwa wachichinja pfungwa hawo kuti kwai inini bumbiro romutemo rinoreketa iro kuti ndinofanira kutonga kairi basi munyika muno kunondapa kutonga kokugumisira 2028 ndinenge ndasiya motsvaka mumwe anoita zvokutonga. Funga kuti ndiye munhu anga arumbotanga kuti 2030 ndinenge ndichiripo 2030 heno chii chaitika kuti wachinje pfungwa kudare. Ticharamba hedu takazviringa pokare wagotovhundutsa wazhinji pawareketa iwo kutoti inini ndiri kufunga kutoti maziga atakaisaya taakuda kuti ndiwo ega achiseenze manje kuseenza nemari dzokunzedzi. Tauda kutoti tisvike pakuti munhu wese uchipinda musitoro ukasvika wakabata mari yokunze wobva warambiwa wanzi zvinoita ba izvozvo tiri kuita pakuti itenge tanga waita mari yomuno. Mabuja garai makangwarira kungwarira chaiko chanja chopfene munochiziva chakaitiwa nguva yagono. Mabuja regai tirambe takaparinga ipapo kuti zvinopera sei. Tinoramba takaringa. Wamunangarwa waisa Dexter Nduna kuti kwai aite ndiye munhu anotanda pokare kusimudzira bato rawo. Waramba kumutaya kubva ipo akabisiwa mudare reparamende po. Waramba kumutaya wari kumubenhutsa padhuze chaipo. Regai tione kuti zvinosvikepi iyo gororo yomudare reparamende iyi. Wozeki wagoti chimbotimirirai kudare reparamende. Wanga wari kufanira kuenda mangwana kuti waringane komiti inotungamiwa naChariton Hwende inoringana zvokutikaidziwa kwemari dzoruzhinji, Public Accounts Committee pachirungu. Kwai wabva wati chimbomirai tiribe kunadzirira zvino matipa nguva shoma saka touya sondo rinouya musi wechishanu. Regai tirambe takavhura ziso mabuja, ziso pamuroi kureka kubwaira, ukabwaira unoeredziwa. Regai tirambe takaparinga kuti vanenge vachimbotekaidza sei. Asi vanhu vazhinji vamwe wanga wari kundoreketa kuti komiti inotungamiwa naHwende Hwende faya chiribe kusimba bai zvekuti inofungidziwa kuti ingaitetu zvino pakubvunza mubvunzo kuti vasvike chaipo pari kuita pano pachipandepo nyaya yokubiwa kwemari yozeki ichibhadhawa iye Chivhayo nowabiache. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvitikaidziwa sei ipapo. Tafara chaizvo kwaburika masoko abva pagwanda papa kuti kwai makanzura okugwanda anga arikuda kutengerwa mudhudhudhu wokuti wagoseenzese asi waramba wakati mudhudhudhu iri kudhuritsa mari yamukuda kuseenzesa iyoyo regai tiite zvimwe zvinobatsira vanhu. Awa totoidita mupururu ndokukona kawo. Aiwa kwedu wakaitawo zvibodzi zvomabuja. Kana nyanyasi tingadai tiri kupembera nekuti zvizhinji zvingadai zviri kunadzirika mbichana asi zvichinadzirika kuno apa wakabva watoita bauka mukutomhanya chaiko kutonongewa nokupuwa iyo mudhudhudhu iyi. Regai hedu tirambe takaringa ipapa kuti zvinosvika kupi izvozvi. Wari kuita zvokuchera wari mumhera mohwizi gwai waita kuvhiringidza hwizi nokutekaira hwizi kureketa kuno nokuti wari kutora mvura yakawanditsa wachiisa imo mavanonge wari kucheramo asi mutorero wawo kutoita kupwekweta yese wachibva wasiya mapwa muribe kana mvura. Mabuja
unobva waita kuzvisaya kuti vanhu wawa chirudzi kwai vari kuita izvozvi wanhu wechichina vari kuuya kocherachera vari kupuwa zvinoita kuhwadza. Ukaenda kuchina unobvumiwa ba kuita izvozvo, asi kwedu uno tinondovasiya vachiita madiri ageorgina. Ini ndazvisaya ini. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei, asi zvinoita kuhwadza. Vanhu vanogara wanga wajaira kamu kutora mvura imo muizigwai, kwai izvezvi wakutoita kugwa nokusaya mvura, kuchera nyangwe mufuku chaiyo ichabudaba. Unobva waona kuti paribe chizvinu chaipo. Asi rekai tigoramba takaringa kuti inoperera papi. Tikaringa hedu dzomutambo kureketa kuno, wakomana waDynamos Dimbare kwai izvezvi watotanda pokare kutoti tichada ba kutamba, tipei mari dzedu dzamakativimbisa kuti muchatipa, nokuti paribe vanhu vapuwa mari. Wosaya kuti mari idzo dzinomboita sei kuchikwata cheDynamos. Chikwata cheDynamos noZimbabwe aiwa zvinoita kutekairana idi. Unosaya kuti chii chinombonyatsonetsa pese ipapa. Paribe gore rinopfuura, paribe kuitika zvinhu zvinoitika nonyaya yekuti wari kutamba waribe kubhadhawa nokudidi. Mabuja unobva waita kuzvisaya idi. Rekai tirambe takaringa kuti zvichaperera papi izvozvi. Tinoramba takaringa. Uko PSL wagoti Norman Nomara Mapeza kwai ndiye ari kupuwa mubairo wokuita murairidzi akaita hauseza husvinu mwedzi watabvayu. Pokare naAubrey Ochirinda kwai ndiye mutambi akaita kumwisa mvura kune wamwese matambiro wache. Tikuti makorokoto izvozvi. WoFIFA wagoti iwo Lincoln Mutasana waBiache waari kutungamira iwawo ngawamborambe waripo pakutungamira boka roZIFA kusvikira gore rinouya. Rekai tirambe takazviringa izvozvi kuti zvinombopera zvakaita sei. Tinoramba takaringa, asi vanhu wahwadziwa fani nokutoti paribe chiri kutekaira kazvisvinu. Heno kuti zviri kumbotekaira sei ipapo. Zviri kuramba zvichihwadza izvi. Kana chawaitira kuti warambe wachiita unobva wachisaya, asi toramba takandoringa hedu nokuti FIFA inoda baka kuti vanhu wapindire wakuruwo. Rekai tizviringe izvozvo. Mitambo yoAFCON yogore rinouya ichatanda yatambiwa kuti paoneke zvikwata zvinoenda ikweyo kuti ndozvipi. Kamwedzi kagunyana pokare nomwedzi wombudzi ndo pazvinenge zvitambiwa. Nyika yeZimbabwe yaisiwa mugurupu ribodzi noKenya yaisiwa mugurupu ribodzi noNamibia, Cameroon pokare. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Ticharamba takandoringa ipapo, asi tinovimba kuti tinozvikundawo. Kuno Kenya yakabva kuti ijamusi unoyi ichatadza kuti pamachere. Heno mabuja zviri kutohwadza izvozvi. Chironda chacho chati chaporaba. Apa taringana pokare usu nousu. Rekai tirambe takazviringa. Chindoimba kuti zvinoita zvino. Wakomana chikwata choManchester United chatofadza ipapa. Kwai chatsvaka mufana anonzi Cameron Mpofu kuti apinde kuchikwata chawo choAcademy. Tikuti zvisvino Mpofu yuyu anenge anousesa anga akaita kumakiriwa novazhinji, asi tafara kuti aenda kuchikwata choManchester United. Tikaringa mutambo wekiriketi kwai ipapa wokiriketi wapedza kuisa vanhu muzvikwata, kuisa vanhu kuti wagowa vanorairidza chikwata chikuru chovarume icho chomaChevrons. Kwai ipapa vanhu ava pamusoro pomurairidzi Tago Kunyepa yaisiwa mazuva mashoma apfuura, kwaisiwa Rivash Gorind achibatsirana naKetli Diesel kuti kwai vagoite ndo vanoringa kuti watambi wari kutamba sei. Kuna Dion Ibrahim anenge wachidzidzisa kubana bhora ro nochidandacho ipapo, naCharles Langeveld kwai ndiye anenge ari kuvadzidzisa kukuwa bhora rokiriketiro. Stuart Matsikenyeri anenge ari kuvadzidzisa kugama nokutera bhora ro kuti wanoita sei kuvharavhara makona. Pokare kwai kuna anonzi Amato Machikicho ndiye munhu anoringa nezvopfungwa, achiwasimbisa mupfungwa, achiita sei. Tikuramba takaringa izvozvi tichiti zvisvinu dai zvatoramba zvienderera mberi. Pano mubiyawo pokare aripo ari kufanira kunge ari kuita basa rekuzovanhadzirisa kuti
waitiwe zviya zvinonzi mamasaji nokudidi, aiwa kupfonyiwa kuti nyama dzirambe dzakaita kutasanuka zviri nani. Tikaiti zvione kuti zvinoperera papi, tiringe dzirikitika haipo pasi rese kureketa kuno. Wai muSouth Africa gurukota rinoringanozvo zvinoitika muSouth Africa haratiro. Vanhu vese vakamirira kupuwa mapepa yavo, wambobvumiwa kugara wari bemhosva. Tikuramba tichizvitenda izvi zviri kuita kuti zvinhu zviite zviri nani. Wari kuringira ipapa kuti wagochimbidze kuita kuti vanhu wakone kubaya mapepa yavo zvisvino. Ticharamba takaringa kuti zvinoperera papi. Kwai zviri kutobatsira vanhu vanosvika 145 zviuru, 145,000 pachirungu. Ticharamba takazviringa. Chikwata wabva kuUniversity of Lusaka chiriko kuThe Hague kwai ipapa mutambo unoita zvokunyirana konzero kunochokuita nezvemutemo, inter-university law debate, kwai ndo waita wakutanda wahwina chikwata chomuAfrica kuhwina mukombe iwoyo. Tikuti makorokoto. KuZambia pokare dare ravo reparamende raakuitawo huri kuitika kwedu uno. Ipapa kwai kutori nevanhu wapfumbamwe chaiwo wabatoro PF wanzi wachiripoba mabuja. Tikaiti rambe takazviringa izvi kuti zvinoperera papi. William Ruto agoreketai kutoti mangwana chaiye ada kutoita musangano padandemutande reTwitter unonzi pachirungu Space, kuti agoreketai nevanhu achiwanyepa zvaari kuita, zvaari kuda kuita nozvese zviri kuitika izvo zvinoita kuti vanhu varambe vari mumugwagwa. Atadza kuzvinyaradza zvomugwagwa zvizvi. Tikaiti rambe takazviringa izvozvo kuti zvinenge zvichimbopera sei. Apa wazoreketayo kutoti ipapa vanhu vese vari vamiriri mudare reparamende pari bari kuingidziwa mari. Munhu wese acharamba achitambira mari yaari kundotambira iyo, tozopedzerana mberiyo. Tikaiti zvione kuti zvinoitika chire pokare kuti zvinenge zvichiitika zvakaita sei. Ticharamba takaringa kuti zvinoenda nokupi. Nyika yoGreece kwai ipapa vamwe vari kuringira kuti watoderedze mazuva okusenza, iwo watoisa kutoita kuingidzira. Mazuva 6 okusenza kunyika yoGreece, kuita mazuva 5 anonzi pachirungu maworking days. Paita kunyangariwa apa. Idi unoita kufondoka usvikira zvanaka. Tikaiti zviringe kuti zvinoperera papi. Mukugumisira kwai zveBritain wachiri kuvhota. Tiri kundoringira kuti Rishi Sunak aburitsiwe kupinde kamuiyo Labour Party. Tikaiti rambe takaringa kuti zvinopera sei kuti hama dzedu dzipfumburewo kuBritain ko. Tiri ipapo mabuja. Rekai tichigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.